Madokachere mabuja akanaka tekutambirai zuva ranyasi muvhuro uri muvhuro wozorororo pasika. Aiwa, tiri kutenda yawe, tiri kuimba kuti makange muno pasika yakaropafadzwa. Kureketa kwanyasi Job Sikara aita mazuva 300 chaiwo ari mujere kutongiwa nyaya yechipera pakaita kunyangariwa chaiko, kana kuti apuwe bhero wakabva waita kumukomerera chaiko kuita kunge wakatotaya nemaki yacho. Rekai tigoringe kunowira tsvimbo nodohwe. Bato ro nyasi ragoreketa iro kuti ndipo riri kupedzesa kutambira mapepa wanhu wari kunzi ndio wari kupinda warikuda kunzi wapinde mubato kuenda kovhoterwa. Ipapa wagoti kana wapedza kutambira mapepa aya wachabva wachienda manji kuti waende kovamema nokuvapenengura kuti wazive kuti mbani munhu ari kuita nezvei, akabvepi, akazodini, wachizoona kuti mbani anogona kupinda mubato mavo akawamirira. Rekai tigoringa kuti zvichapera sei. Umwe mukuru webato ro fadzai mahere agoreketai kuti kwai ndichaenda kudare guru munyika kuti ndigoenda kuti nyaya yekunzi ndinomhosva ireke kuramba yakatsitsirira. Rekai tigoringa kuti wanoikona sei ichizopera zvakadini. Tinenge tichindokunyepai zvinenge zvaburika kumatareko. Wamunangarwa takaona kupera kwesondo rinori pazororo pasika wari kuenda kumacheche yakasiyana siyana, wari kuita zvokutsvaka rutsigiro ikweyo. Idi zvakaita kuoma. Kumwe wagotoburika wari kuti tiri kutsvagawo kuti mutinamatire kuti zvinhu zvireke kugotinyangarira munguva yesarudzo. Rekai tione kuti minamato yakaitiwa yacho ichokwadi chere kana kuti aiwa kutamba nopwere. Ticharamba takandoringa kuti zvinenge zvichimbopera sei, tichizokunyepai zvinenge zvichiitika zvozvizere. Zvawadza nyasi kwaita wanhu wakaita wapfumbamwe wapfa kutsaona yagoitika mumvuma pamotika yorudzi rwesprinter yaita kukweshana ichitsvairana pasaiti nopadumbu nogonyeti. Zvakaita kuoma. Kwai watanhatu wanhu wapfumbamwe wakatopfira pabodzipo panguva ibodzibodzi wakaitika tsaunayo. Zvakaita kuoma chaizvo. Tiri kundamba chindoti mweya yavo izorore murugare. Idi zvakaita kuoma. Takafara kuti kupera kwesondo rino pokare kwagobatiwa mumwe hwarahwa nemakore 40 noribodzi 71 pachirungu, akabatiwa aino zvinorema makirogiramu 3 zvo zvinodhaka zvingabvumiwe pamutemo zvoheroin. Imikai hwarahwa yakadandi unosaya kuti mari yaanga yaida kuita mari kwakadaro. Zvinoita kuhwadza, asi tiri kufara kuti akabatiwa. Kwai nohurumende taakurambidza vanhu vanoita zvokufundzisa kuzvikoro kuti waite pokare zvokufundzisa kudzimba dzavo kana mune imwe nguva. Aya ari kugonzi noamwe maeke kana kuti pachirungu maextra lessons. Ipapa kwai zviri kuhwadza kuti hurumende iri kuramba ichindoreketa kudare, asi kamari kari kuboiwana namunorairidzi panguva yavanenge vari kuitisa maeke kasvinhu zvokutoti kuwarambidza kwaita kufanaka kuvatorera nyama pamuromo chaiko. Rekai tione kuti ichakoneka cherei yokuti wazvimire kana kuti inoramba ichindoenderera mberi. Wagotoreketaiwo kutoti kana mukabva chikoro chiri kugoti chiri kuita izvozvo maeke aiwa gochimangarirai kuti zvireke kugoramba zviitika. Heno mabi angu kuti munozvionawo sei. Tiri panyaya dzezvikoro pokare izvezvi kwai nzvimbo yokanyemba kudunhu romashonaland yopakati kwai kuri kuvhiringika izvezvi zvikoro zvirikutadza kuti zvinyatsoita zvisvinu nokuti wapwere wari kugara washisha kugodyiwa noshumba nozvikara zvimwe zvomusango. Kureketa kuno kwai zvikara zvizvi kundoramba zvindoita kutenderera paribagoziva chaizvo kuti zviri kumboitika kana kuti zviri kubvepi. Zvakaita kuoma. Rekai tione kuti wakuru wehurumendewo wachagoita zvokudini kuti zvikara zvivi zvireke kugoramba zvichitenderera zvichiparadza wanhu. Tikatenderera kuenda munyika yeSouth Africa, kwai izvezvi nyaya iya yomapepa OZP ari kuda kukanzurwa nohurumende yomuSouth Africa
kwaizvezvi iri kupinda mundare dzimosasvondo rino zvokutoti wazhinji nzewe dzinenge dzakaita kuti ngwangwangwa kuvhurika chaiko kuti tione kuti inenge ichipera sei. Tikundonamatira kuti yawe aingedzire kana nomamwe makore mairi chaiwo kuti wanhu wedu wadipfame warimo munzvimbo yeSouth Africa iyi. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichimboenda nokupi zvichizopera sei. Tinenge tichindokunyepai zvinenge zvichiitika. Apawo muSouth Africa pokare tanyepiwa kuti kwai anonzi Frank Buyanga uya kwai izvezvi ari kuita kuhwara arimo mujere maakasungiwa nowakuru weSouth Africa mo. Iye hagotoreketa kuti kwai kusungiwa kwangu kune chokuita nawamunangarwa kuti wari kurwadziwa nozvandiri kuita pokare kuti takasiyana maonero ezvimwe zvinhu ndosaka waakundiita kuti ndisungiwe ndichibva ndatambudziwa kudare. Heno manje chokwadi nomanyepo tiri kuchiziva ba, asi tinoramba takaringa kwainenge ichiperera nyaya yacho. Kwaino bazi United Nations riri kuringira kuti iro izvezvi kubva izvezvi kusvikira panosvika gore ra2026 wanenge waunganidza mabhiriyoni anoita mairi ano mamiliyoni mazana masere $2.8 billion pachirungu. Kwai wada kuti wagoite zvirongwa zvobudiriro zvomunyika yeZimbabwe. Tiri kuramba tichiringira kuti dai zvikata dando, asi dai zvikadando mapfene aita kutama kana mapfene pasisina, aiwa tinoziva kuti tinopfumbura tese zvedu tinenge chindobudirira chindoita zvezvino. Kwai kuno mumwe muZimbabwe asungiwa aino zvinoputitsa zviya zvisingabvumiwe pamutemo kunyika yeSouth Africa. Wamwe kwedu wanoramba wachindosikinya tokono, kusikinya kwacho kwakanyanyitsa kunyanya chaiko zvinotorwadza. Tiri kundoshuvira kuti dai akasungiwa akaisiwa mujere zvisvinu zvinoita kuti areke kukonzeresa pokare. Kwaiwa muturi ncuve wagovimbisa wanhu kuti wakataikiwa nomari dzomujandire nedzimwe mari mugore ra2009 wachazobhadhawa mari dzacho. Rekai tione kuti zvichaburika chere ipapa kana kuti kureketa kwevanhu vari kutsvaka rutsigiro rwesarudzo dziri kuuyadzi. Ticharamba takandoringa kuti wanenge wachienda nopapi chaipo nokuti pakaita kunyangariwa paakaoma. Makambozvionawo chere kuti kureketa kuno zvinhu zviri kuita sezviri kuderera mutengo zvimwe zvinhu zvokuseenzesa mazuva ese zvakaita sana mapfuta okubikisa. Kwai izvezvi ukatoenda kumbare kana madhora matatu chaiwo unochiboya chigubhu chi2 zvova zvatoita zvakanaka wotozviendera kubika mapfuta yako. Rekai tione kwai kudya munjonjo hwende huno aiwa mazvokuda, asi rekai tione kuti ichokwadi chere kana kuti manyepo kana kuti zvinenge zvitovhiringidzana nomamiriro opfumi anofanira kunge achiitika. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichimbopera sei. Apa muSouth Africa ndipo zviri kutoenderera mberi kutokwira chaiko, kwedu uno zvichidzika. Taakuda kutotanga kutoti wari kuSouth Africa totopota tichivatumira tumabhotoro tomafuta kuti zviite zviri nani, nokutoti wanokona kuzopfa nonzara ikweyo. Rekai tirambe takaringa hedu. Mutambo watambiwa nyasi Dynamos yaita 0-0 noCrambon Bullets paribada zvokugwedza mumwe. Rekai tigoona kuti wachazviita sei ipapa. Ngatiringe dziri kuitika pasi rese. Munyika yeSouth Africa kureketa kuno mugwagwa unonzi N3 uya wakaita kupfikiwa zviri kutoita kuramba zvichindonetsa nokuti dzimwe dzimotika dzinoramba dzindoita zvokuita tsaona. Pakaita kunyangariwa nyasi kwaita tsaona ino motika dzinokona kusvika kana 20 chaiwo pamugwagwa mubodzi. Imi zvakaita kunyangara chaiko. Rekai tione kuti vanozvipedza sei. Tikundoshuvira kuti pareke kugopfa vazhinji basi. Kwaiva vanhu vekuSouth Africa wakuru hurumende ikweyo wagototanda izvezvi kuti kuita zvokuti mbavha yakatiza mhondi iya Thabo Bester kwai kuti abenhutsiwe kunyika yeSouth Africa mushure mekusungiwa kwache kunyika yeTanzania kuda kuporika kuenda kunyika yeKenya. Mukuru uyu akaita kusikinya tokono. Rekai tione kuti ichapera sei, asi ipapa tinokona kundomgwa kutoti kwai atofuka rache gani because panonga pane wakuru chaiwo wokuti vanenge vachiziva kuti akareka kuvhiringidziwa anogona kuurura gore rese zvikanetsa.
Kunyika yeTunisia izvezvi kwai kutoita nyaya yekuita vanhu vari kuita zvokuratidzira nokuti vari kurwadziwa kuti watungamiri wemapato anopikisa hurumende ikweyo wakasungiwa zvokutoti wari kusaya kuziva kuti chii chichaitika. Rekai tirambe takandolinga kuona kuti zvinopera sei, asi tiri kushira kuti dai zvakasika kupera chaiko. Izvezvi vanhu vazhinji vari kusaya pokuringa nozvaburika zviri kureketeka kuti kwai Dalai Lama ari kuita basa rekubhinya wapwere nokuita zvisiri zvokushinha kuwapwere, ndo makunahuna chaiwo kaya, ndo zvinhu zvinoita kuti mvura ireke kugonaya. Apa mugoona nomudihwa waigweita Dalai Lama yu achibva aita sekuti ndiye munhu ari kuziva kurarama kutsvinu. Zvakaita kuoma. Rekai tione kuti ichapera sei, asi vazhinji vahwadziwa fani nazvo zviri kureketekazvo. Tikaenda kunyika dzauri kuAfrica, izvezvi kwai kuno chimwe chikepe chino vanhu vanosvika 400 chaiwo wariwo kubva muAfrica vachitiza vachida kuenda nyika dzeEurope. Wari kusaya pokuenda izvezvi warindoramba wakandomira paribe ari kuda kuvatambira nokuti wari kushaya kutoti anenge andovatambira ari kubva aita kuti vanhu vese vakone kugopinda munyika mache vachiti vari kupotera. Pakaita kuoma chaiko. Rekai tione kuti zvichasvika rini zvakadando, asi pasvinu pakaita kuoma chaiko. Tinoramba takandovimba kuti paribe vanozopfa pakadando. Kunyika yeBritain, chikwata choArsenal izvezvi chiri kuita kupupa furo kuratidza kuti waakuneta iwo wangu wakutosvika. Ipapa ndo kuputsa chirongo chaiko matosvika muchirongo chose chomvura kwakutochita kutaya chaiko mvurayo. Wakomana zvakaita kuoma. Rekai tione kuti wachashingirira chere kusvikira wahwina mukombe wePremier League. Ticharamba takaringa kwazvinenge zvichienda. Tiri kuda kutoti wahwinewo kuite kwehwi kuti Manchester City ndiyo igohwine, nekuti tingatadze kupa garika ipapa. Tiri paMabuja, rekai tigumire pano kwanyasi. Ndini wenyu MaKereke WeNhau.